Achita manje vanondispray zvima antispray mumunhu zvokuti ndotoita flu plus zvimabhora zvemumunhu izvi vakazvidhonza handina kutoilet vanondiendesa kana ndikatogara pachemba zvezvi vanondondiudza kuti zvawaita zvakwana wobva watokusunga chero utonzwa kuda kuramba uchienda wakagara pachemba vanenge vachitotaura munzeve tinotokomunicata wobva watotisunga chibereko ichi vanochidhonza zvekuti unoita sekuti uri munhu ada kuenda kuleba pamwe ndiri pfugama apa pane vana ndikochema wabva wanditi chibereko hachina kana nebasa rese kana chikarwadza kana chikaita sei chinobviswa chinobviswa saka ndikati izvozvi vanhu vari kundipisa pasi petsoka makumbo angu ari kuita nguva yekuzvimba saka kuna mai vandakazoenda ndabvunzawo vamwe ndobva vanditi nguva yako mwanangu yareba uchirwadziwa saka ndikaramba ndakakuchengeta ndakadai ndaona baba avakuuraya saka chienda kupi pana Tilda ugone kubatsirwa ndakatadza kumubata zvikanzi anoshanda kuiraudi ndazoona umwe amai vatonamata nawo vanoshanda kuiraudi vandavati munokwanisa kumubata here bva vanditi alright rega ndimbotry ndobva wazoti ari kuti ari busy rega ndifonere Kingston azoya azoita sei azokubatsira but still ipapo pachoni ivo vacho havasi kurega tiri tese kudai usiku ndinogona kurara zvekana ndingangoti kana 2 hours kana 1.5 hour ndo vanondikotsirisa ndo vanondimutsa ndingangoti pandiri handina system yangu iri kushanda zviri normal ndiri kucontroliwa navo ndiri munhu ari controlled navo zvoka ndikada kutobuda kuti ndabuda kana kuenda kwaokeka vanondisunga makumbo zvokuti totadza kufamba kudai ndingangoti zvinhu zvangu zvese zviri controlled navo even pamwe ndingatoti kana zvazvinoita izvozvi kana achitaura ndiri mumashure mavo vachitaura saka ivo vakanyarara ndobva ndatiwochi saka vakanditi last time uri kuona here kuti ndasunga brain ndikati ndakuzvicherechedza imi muchitopindura handipinduri handivapinduri ndiringonyarara zvikanzi kana munhu akataura kuti inini ndipindure zviuye mupfungwa mangu kuti ndingapindure kuti hakuna chinouya but nditenge ndamumashure mangu saka ndopa vakanditi ndakakusunga brain ndichiitira kuti dare randoda kukutakudzaiwo mberi ndaona ungazogona kustroka kana kufa saka ndakaona kuti ungatokanganisika nokuti dare randaida kukutakudza idare rakakura saka ndinetenge ndiri mumashure mavo pakutaura pakuita zvese izvo zvinonechitaura vanenge vachitaura ndo vanenge vari pamberi vachitaura saka ndiri munhu ari under ivo zvokuti kana mhepo yese panogona kuti kwaita mhepo stereki yei handiinzwi ndoita sekuti ndiri munhu ari mubhodhoro ndotoita sekuti ndotoiona miti ichiti vhe ndikutoshamisa mhepo kune mhepo iri kuti asi pandiri mhepo iyoyoka haisviki vanotozoti ivo vada kuti mhepo iyoita sei isvike pandiri ndenichitonzwa kutya handina mazano handipfeke juzi kana ndikakwira rori kana ndikaita sei handipfeke juzi ndotongoita rekufuga kuti mhepo idi vanenge vachindipisa kupisa miri weso zvokuti usiku ndinosvika nguva yekumuka ndogara ndotora gumbezi ndotanga kuzvifena kudaiso vanenge vachitotaura kuti kwandiri zvinotori normal asi ndiri kubvunza kuti dambudziko rangu ndiri kwavari kubva ndichitanga chechi handa kutukana nemi handina kana chandakatadzirana nemi ivanoti hauna dambudziko asi inini ndakatadzirwa naMwari naMwari ndozvavanotaura kuti inini ivo vanoti ivo vakatadzirwa naMwari saka ivo havasi kukwanisa kubata Mwari
kuti vadzosere Mwari. Saka zvavakatadzirwa naMwari izvozvo ndo zvavakudzosera panyama yangu. Saka vanoti Mwari vakati ndiri Mwari wenherera, ndiri Mwari wechirikadzi. Saka ini ndoda kushungurudza chirikadzi yavo ndione kuti uchatadza kurwadziwa here, nekuti vakati uri mwana ndi Mwari wenherera. Vanoti handina mhosva. Nguva zhinji vanotaura kuti handina mhosva newe, asi ndine mhosva naMwari, nokuti Mwari inini handikwanisi kuvabata. Ndobvunza kuti mhosva yenyu naMwari ndeyeyi? Zvikanzi handina family stable. Ndakaita mukadzi wokutanga, ndikasiyana naye, ndikaita mukadzi wechi2, ndikasiyana naye, ndikaita mukadzi wechi3, ndobva ndaita vana 2. Vana ava handakuvachengeta. Ndofunga ivo vachitsanangura kuti vane 40 years vakasiyana nemukadzi. But izvinezvi ndofunga ndopavakuona kuti vakaita big mistake mulife yavo. Ndobva vasitora mashure mukadzi, ndobva vasitora mukadzi 2. Mwachoni wavo vanga inaye ndobva ava. Saka ndofunga vakuona kuti vakaita big mistake. Saka kumashure uku kwavakakanganisika kuchati akuchadzokereka.